Petrol yakwira futi. Amadzadiwa azvina kumira zvakanaka zvinhu zviri kuitika apa ka. Zimbabwe yakutoita ichirema manje. Iko zvino zviri kurwadza. Ndasangana nenyaya muma streets umo matinofamba, ma streets social media, ma streets ezvinhu zvese zvinonga zvichiitika munyika. Ndipo pandiri kuona nyaya pano pari kunzi the Zimbabwean government has increased the cost of fuel by 0.005 after adding another tax on fuel which it called petroleum levy today. This means that if you were paying 149 per liter for fuel and wanted to purchase 100 liters, the total cost would have been 149. After this suggest of 0.5 cents per liter is added, the new cost of fuel would be 145.50 for 100 liters. Thus, the additional of the surcharges increased the cost of 100 liters of fuel by 50 cents. According to Zimbabwe's Ministry of Energy and Power Development, the daily petrol and diesel consumption in Zimbabwe is 5 million liters. This means the government of Zimbabwe will collect 9,125,000 a year from this new surcharge from diesel and petrol alone. That is $9,125,000 a year. The Zimbabwe will give the other cheek and simply say pakaipa, and the regime will add more taxes until the day and real leader emerges in the opposition or civil society to put an end to this madness, which is meant to fund the looting of public funds. Ndo nyaya tiri kusangana nayo iko zvino iri kutaurika panapa amadzadiwa pari kunzi mafuta ekufambisa kana kuti fuel yakwidzwa mbijana. Ndo nyaya iripo paZimbabwe pari kutopisa zvinhu hazvina kana kutombomira mushe ende zviri kutovhundutsawo vanhu vakawanda kuti why zvinhu zvichizosvika pakudai so, because muri kuona kuti mataxes anga ari ngokwidzwa zvinhu zvakazviri kunzi pakadai so powedzerwa chakadai macharges acho zvinhu zvazvikumbonzwisisika kuti vari kunyatsozvifambisa sei vanhu hamuziva pakanzi by mataxes adai takuwedzera chakadai zvinhu zvacho ka zvekungorova mari zvekutora mari kuvanhu chaiko ndo nyaya iri kutenderera iri kuitika panapa amadzadiwa yatiri kusangana nayo. Nawo ndiri kuonawo vanhu vemuZimbabwe vazhinji vari kurwadziwa chaizvo, vari kuratidza kubatikana nenyaya iyo, vari kuti thinking that we are the most taxed generation whilst listening to Dido Armstrong's Life for Rent playing in background. Pakaipa toita say Naimi, this teapot country is open for prison. They don't sleep thinking of different mechanism in finance bills just to make us suffer. Targets were raised, passport fees were raised, Baba presumptive tax of radio and license to make matters worse, to prove it's looting. All those things are paid in USD. It's high time we take the bull by its horns. Let's flood the streets. Mumo ari kutaurawo zvaari kufunga pamusoro pesituation iyoyo, zvaari kuona kunge zvingangobatsira. Ari kunzi hanzi Zimbabweans will say pakaipa, the situation in the country no longer need an individual to give us the signal, but it requires our collective effort and confront ZANU-PF without fear. When injustice becomes the law, then resistance becomes the order. Ndo nyaya iripo muri yeZimbabwe ndangoti ndiuye nayo ndakakubatira zvimwe zvinhu zviri kutaurika nezvinhu zviri kuitika paZimbabwe apa hazvina kana kutombomira mushe. Situation iripo iko zvino iri kuvhundutsa fuel yatongowedzerwa ka 0.005 kakupedzera kacho. Kana wanga uri kutenga nechinchi unenge wakutongoona kuti wakuwedzerwa 50 cents chako pamusoro pacho. Ndo nyaya iripo, ndo situation yatakutosangana nayo paZimbabwe. Hazvinawo kutombomira mushe. Ameno kuti nyaya iyi amadzadiwa munoionawo sei? Ndo Zimbabwe yacho. Tell me what to think in the comment section. Munoionawo sei nyaya iri kuitika iyi? Obva like this video. Kana uchinge first time yako, subscribe au join panapa. Tunamba tichipanana nyaya idzi every day.